Point 5 Creative Studios. Feel the story. They know the story. Like souls, Mind 5 Creative Studio. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to your favorite platform on YouTube, so Manja. If it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asikana wanga wagara, uri mugara wepanapa nango kutenda nekutasai, nekumza kubadara rendi. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios, chitubu che content ya nditika. Right, ndakambo zvitaura, ende ndicharamba ndichizvitaura kuti vanhu vakatsamwa, mazimba ane hasha, ane ukasha zvekutodaro. Panapa ndine mashoko ataurwa naJack Swagger. Swagger ari kudya wawa zvekutodaro. Ndo handauya kuti ndikuratidzei, muzvionere, muzvinzwire mega. Tapedza kuona mashoko aya, toda kuti tizokurukura kuti boy here iri kutaurwa naJack Swagger iyi. But tisati tapinda muvidhio iri, ndokuti kana une bhizimusi raunaro raunoda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri paskrini idzo. Kana une nyaya yaunayo yaunoda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo handitika. Right, hanzi batirwa dare nasekuru chigocha maziso. Ungave une dambudziko ripi neripi rakushungurudza, rakunetsa, bata sekuru chigocha mazizi panamba dziri paskrini apo. Vanokuitira sei? Vanokuitira dare racho handitika. Zvinhu zvako zvofamba, zvinhu zvako zvoenda kumberi. Right, regai tinzwe kuti zviri kunzi chii naJack Swagger. Machiwenga kana mazogara ka ndoda kubatisa mukatadza kubvisa munhu wenyu uyu ka ai indokuita content akana muchindura munondiuraya mukatadza kubvisa munhu wenyu uyu aindokuita content ishi akana muchizondiita yamonda kuita munondiita because takakuudzai tikati muri kukangamwa inini I always wonder kuti these generals that were removing Mugabe and putting Mnangagwa, did they forget who is Mnangagwa? Or they were just trying to be naive? Or they were just... I really don't understand. I really don't know. I don't know. Ndotadza kunzwisa kuti maida kuva naive, maida kuzama kuita sei. Eno kuti kanganisira nyika isina kana order. Kana order. And the good part of it, Mugabe vakakudzai. Nekuti vaiziva kuti whatever that Mugabe was doing under his government, Mnangagwa was behind that. Zvese zvaitika zviya Mnangagwa was inga wakazota chakanakira Mnangagwa anotaura manje. Anotaura openly. Ndo zvandomudira manje, anyatsotaura. Ende vese vakafa vapedza kunzi shai. Wari ngotadza chete ndichiwenga but manje akapusa zvake ari kukedeburwa uyu kuri kutoti masocha mama ngonyatso bvisai vanhu venyava mani ende nyangu vakapiswa kana vasungwe muZimbabwe muri kutoda mutemo kuChina chaiwo mutemo yokuti anongoba chero $2 chaiyo yegovernment ngaachekwe musoro ndokutoti Zimbabwe todzoka kuti normal country. Mutemo iwo ukasa kuiswa chete kugura munhu musoro chetera hapana munhu anotoita some of the things kana whatever zvimwe zvitadzoka aiwa ngapuwe kana mutongo uri nani asi unoba mastate resources anoba mari dzenyika dzevanhu ngagurwe musoro ndowo mutemo unoda kuiswa muZimbabwe kana kuri kuti pazochinjwa president anopinda muZimbabwe anongoba chete corruption munhu yeye kungoitwa henyu ngaachekwe. Ende rufu rwakati hatidi kana kuti munhu yeye avigwe kana anonopiswa kumarabusha piswa taneta nembavha mani ndo dzaita kuti titambure kudai ndo dzaita kuti tisvike patiri pano ndati president achangouya ngapaiswe mutemo wekuti munhu angoba chete ngaachekwe musoro kugurwa musoro ende ngaafa achiita kugurwa akagurwa chigunwe zvaizvo wemazanu uya wavaita 2002 and 2008 yes vachigura zvigunwe vachigura munhu ngaachekwe opa anopiswa kumarara uko atidi kana dota rake kwapisirwa ikoko ndokunoita nhungi yake ndokunoita guva rake ikoko ndozvikutongodikwa izvozvo muZimbabwe anogoda one example chete yes to put the country in order
because tane mbavha ende dziri very arrogant ende dzinoonerewa ende dzinotaurisa futi ende vano rubbish. Mamanzwa mashoko aJake Swagger. Aiwa, Swagger haasi kutombonakirwa nesituation irimo muZimbabwe zvamanje manje, haasi kunakirwa nezviri kuitika munyika yeZimbabwe zvamanje manje, haasi kufara. Ende Swagger haasi ega. Ukada kunyatsozvitarisisa vakawanda. Vamwe vacho vanotya kutaura, vamwe vacho vari kunyengerera kuti vapiwe dzimotikari, vapiwe mari, vapiwe dzimba. Saka vanongonopuruzira nekuomberera maoko zvinhu zvinenge zvichiitwa kuZANU PF. But at the end of the day, indogara ndichizvitaura ende ndicharamba ndichizvitaura ende mavideos aya achange aripo years after vaMunangagwa afa, years after pamwe tese tafa, vana vedu vazukuru vedu vaakuchimaona senhoroondo. Kuti kuZimbabwe kwakanga kune umwe murume aida kuzviita king, but panga pane umwe YouTuber ainzi DJ Holly aitaura achiti zvakati nezvakati. Tichange tirimo mumahistory books eNew Zimbabwe, tichange tirimo. Saka ticharamba tichingozvitaura, ticharamba tichingokuonesai kuti maya pari kubhaizika apa. You can't do this. You cannot do this. But vanhu vacho manzwa kuti hanzi vari kuba hupfumi hwenyika ende vari very stubborn, vari arrogant. Vanobva vauya on social media vachikuvhairirai imimi vacho. Imimi nekupusa maombera maoko kuti ye. Unonyatsofunga kuti pfungwa dzemaZimbabwenzi dziri papi chaipo chaipo, mafungiro avanenge vachinyatsoita ndeapi chaiwo. Unosvika paunopererwa kuti tiri kuenda kupi nenyika yeZimbabwe kana zvinhu zvedu zvichinge zvakadai so. Where exactly are we going? Mawani zvekutodaro, zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinopisa tsitsi. Vanhu vari kutsakatika, vanhu vari kuurayiwa nekuda kwei? Kwekuti one person arida kungoramba ari in power, one person arida kungoramba achitonga, haasi kuda kupedza temu yake osiyira vamwe. Ndo zvaita kuti tisvike patasvika muzuva ranhasi senyika yeZimbabwe. Ameno kuti iwo unoti chionazvo, unozvionawo sei? Isa comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti uri kuionawo sei nyaya iyi, unoionawo sei nyaya iyi. Ndo nyaya ngatifamba nayo zvamanje manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video.